Hi, girl. Oh, baby, I'm going to say. Diribo. Shakwana kana uchidowedzera nditumira 100 rands. Muzi birthday zako rasvika wana mota yasvika. Itope. Wayo birthday ka sister wewe watoresa ne ona. Mira. Birthday. Ndoro batala pizza nori mumu. Mane shungu ne timu rangu fundisha mara. Zoro pretoria. Muri sai kwa timu uko. Hai Rumbi. Kwa brime sai tuko ndipayana. Nditi sasa chikafu changu pasipo mnuzi. Sikaini adaukwana ntanzo seko kuse chikafu chai. Varutsvage vane hasha dzepaya. Tovapa kana ndotonokorowa hangu zvaunenge wataura ndo zvandiri kuita. Mwana wa mai wangu we wandifungira zvipi padhusi. Hanzi ndisakupa saka. This wati? Ndodya ka? Good, thank you. Asfara ndinoshamisika vanhu vanenge vachiti hey SIS MELLY hey chichi. Muri kumboona kuti imbinga yakaita sei? Hello Sharon, how are you? Yes, Catherine. Hello, how are you? Mamo Connie. That's the police. Vasikana kana musina kuvhura mafuneral policy muri kuona zviri kuitika apo. Vanhu vasina mapolisi. Vasina mapolisi mayakuzosungwa mapurisa vamaona ka? Vari kuda vanhu vakubata vanhu vasina polisi dzezororo. Chipo. How are you Chipo? Nhasi ndiri kubata. How are you? Sabelo, how are you? Ana basa isa ndiri yasenza mambesi pameso pawe bako. Ande wakati. Unasoni na mecha buru. Ndipita kwa. Sando sala ngona hivi. Adres. Smelly kani. Vari kumboita business. Morgan, you want to join? SIS MELLY oi. Rumbidzai, thank God the show. Wakajoina auchaendi zvekudaro. Unless muchisiya kuti kuda ninga zvida kuona kuti unada kuti nashoti ndo kabata phone nashoti ndo kabata phone ndo unasema kitu shida sasa so Vamos ver.
Mamuziva yarani bhachire waiti watakambodesana naye gore riya uyo webhachire waiti. Okay. Oh, yeah. Yeah, I didn't enjoy it.